This is Chiwaridzo. To some, it's just a ghetto, but to us, it's a heartbeat, a place where dreams are born, in the middle of struggle, where hustle is not a choice, it's a way of life. Every street here tells a story, every face hides a battle and a hope. Welcome to the real Bindura. Welcome to Chiwaridzo. From sunrise to sunset, Chiwaridzo moves. Women open tuck shops, men shout for clients, kids run barefoot with laughter that hides hunger. This isn't the Bindura you see in brochures, but it's the one that breathes life into the town. Moto takagara kuri ku96 ndakatanga kuuya kuno tozo kwakuno dzimba ma1 waiyoyo ndo yatanga kuno kuda kugadziriswa kwatanga kugadzirwa marodhi akatanga kugadziriswa ndiri Chiwaridzo achigadzwa marodhi kutanga imba yakatanga kugadziriswa ndepana pekutanga 1 yechi2 yacho iri pazasi apo. We asked the people here, what keeps you going? Some said hustle, others said prayer, most said survival. Life yemuchiwaridzo yakada kuoma iri kahadhi but inoda munhu anokurumidza anofunga achionera kuti zvofamba sei. Because wakagara zvinhu zvese kutobva kadzika kuita down. Ndikati life yekuno kuchiwaridzo mamiriro yakaita inoda munhu ajaira, especially kana usingashandi unogona kutangana kuita zvekuba, asi kana uri musikana kana mukadzi unogona kutopindwa nemweya wekutotanga kutoita zvechifambi kana kutotanga kutodana narume vanhu because unge kana usina zvekuita. That's why chisvinge ichizotange inorwadza kuti unongosina kuzvijaira. Music industry ainonyanyoroma because chirwira ndechekuti vanhu vakawanda vari kubva kukunze vachiuya muchiwaridzo munomu. Kuya vauta muchiwaridzo munomu vari kutoita kuti zvinhu zvirambe zvichiita because kuya kwaunoita munhu auye kuzoremba asina mari. Saka paanouya aine mari papai izvo zvinozoita kuti life yedu tiri muchiwaridzo munomu irambe itoramba ichitowedzera because pandakatangira nepandave nawo zvinhu zvekutochinja chiramba ndiri munomu. Saka ndikuona kuti ndakabuda munomu ndakaenda somewhere zvinogona kundiomera.
knows where the name Chiwaridzo came from. Some say it comes from the Shona word kuwaridza, to scatter, to spread out. Others believe it was a colonial zoning term for the neglected side of town. But one thing is clear, Chiwaridzo became its own kingdom, a place with its own rhythm, its own rules. Out of dust came dancers, out of hunger came rappers, out of silence came stories. Talent isn't rare here, but opportunity is. Still, Chiwaridzo creates, it performs, it dreams. Inini ndinonzi Nicki Milani ndiri artist ari based kuChiwaridzo and ndoimba Afro type of music, Afro pop, neka Afro dance, ndichiko mixa mashenrezi wayo akadaro. Andaisombonjenga nyika yese yakagara yazviona kuti ndichazomedzewa kunge Jona kana ndikazvifunga chete. Life yemuChiwaridzo I cannot quite say kuti life yakaoma, and because tinenge tiri zvimwe zvinhu zvinotipa power. At the same time tine mamwe ma-areas wekuti unenge uchiona kuti apa pachiri kuda kugadziswa, apa chiri kuda kugadziswa, apa chiri kuda kugadziswa, but iripo pakuti tine vanhu vanenge vachiita keep going. Munhu wekuti akatonzwa munhu wekuti wasana naye muroti shamwari zviri sei apo watiregerera ainda ubva paipo katipa album yake kana kasong yake wasotatipa zvinhu obva watoita power anogara maodotodzokera mashowa watobackpedala wotobva watozoti I have to do this. Ikanigodzokera studio ndoita sei ndiweke something because kune vanhu vari kutofarira something chandiri create. Man a big bad anyway we have to tell them. Mash up the thing that a realest thing. Anyway we there so we full of action. Man a killer with this tell them should I know so. Girls are we remedy. Anyway we have to step say we full of action. See them a girls are we bubble up them I'm used to me pre up with sexy lady. Inini dine chipo changu che sport yangu ye UFC but nditosha chi muna anoto sports. But nditoni chipo changu che kiro ni fight, sport fight. Ende ndikushele ndeshow zvokuti zvangu andikuite. Kufana kutoba umrodi pinda umshop. Ndo show zvangu. Life isn't easy here, but somehow people smile, somehow people give, somehow the fire keeps burning. You will find a mother who feeds 5 children with nothing but faith, a hustler on the side of the road, a boy who wishes to make it one day in the music industry. Chiwaridzo is more than just a location. It's a living testimony of pain and pride, of dreams and delays, of people who keep rising no matter how many times they fall. So next time you hear someone say, it's just Chiwaridzo, tell them it's not just anything, it's everything. This is Chiwaridzo, one of Bindura's boldest stories. What's your memory of it? Tell us in the comments. And don't forget to subscribe for more stories from Bindura. Kozaza.